Joshua 10. Zuva rinomira panzvimbo imwe chete. Zvino Adhoni-zedheki mambo weJerusarema akanzwa kuti Joshua akanga atora Ai, akariparadza zvachose akaitira Ai namambo waro sezvaakanga aitira Jeriko namambo wayo, uye kuti vanhu veGibhiyoni vakanga vaita sungano yorugare navaIsraeri uye kuti vaigara pedyo navo. Iye navanhu vake vakavhundutswa kwazvo nazvo, nokuti Gibhiyoni rakanga riri guta guru rakaita serimwe ramaguta oumambo. Rakanga riri guru kupfuura Ai uye varume varo vose vaiva mhare pakurwa. Naizvozvo Adhonizedheki mambo weJerusarema akatuma nhume kuna Johani mambo waHebhuroni nokuna Piramu mambo weJarumuti, nokuna Jafia mambo weRakishi, nokuna Dhebhiri mambo weEgironi, akati, Uyai kuno mundibatsire kurwisa Gibhiyoni, nokuti vakaita sungano yorugare naJoshua navaIsraeri. Ipapo madzimambo mashanu avaAmori, madzimambo eJerusarema, neHebhuroni, neJarumuti, neRakishi, neEgironi, vakaunganidza varwi vavo, Vakaenda nehondo dzavo dzose vakavaka musasa pamberi peGibhiyoni vakairwisa. Zvino vaGibhiyoni vakatuma nhume kuna Joshua kumusasa waiva paGirigari vachiti, Musasiya henyu varanda venyu, uyai kuno kwatiri nokukurumidza muzotiponesa. Tibatsirei nokuti madzimambo ose avaAmori vanogara munyika yamakomo vaungana vatirwise. Naizvozvo Joshua akafamba achibva paGirigari, iye navarwi vose vaaiva navo, navarume vose vesimba noumhare. Jehovha akati kuna Joshua, Usavatya, ndavaisa mumaoko ako, hapana kana mumwe wavo achagona kumira pamberi pako. Naizvozvo Joshua akavarwisa vasingafungiri, shure kwokunge afamba achibva kuGirigari usiku hwose. Zvino Jehovha akaita kuti vavhunduke pamberi pavaIsraeri, avo vakavauraya nokuuraya kukuru paGibhiyoni, vakavadzingirira nenzira inoenda kuBheti-horoni, vakavaparadza kusvikira kuAzeka nokuMakedha. Pavaitiza pamberi pavaIsraeri nenzira yaidzika kubva kuBheti Horoni ichienda kuAzeka, Jehovha akakanda pamusoro pavo matombo makuru akanga achibva kudenga, vazhinji vavo vakafa nechimvuramabwe kupfuura avo vakaurayiwa neminondo yavaIsraeri. Pazuva iro Jehovha akapa vaAmori kuvaIsraeri, Joshua akati kuna Jehovha pamberi pavaIsraeri, Iwe zuva, mira pamusoro peGibhiyoni, iwe mwedzi, pamusoro pemupata weAijaroni. Naizvozvo zuva rakamira, nomwedziwo ukamira, kusvikira rudzi rwatsiva vavengi varwo, sezvazvakanyorwa mubhuku raJashari. Zuva rakamira pakati pedenga rikanonoka kuvira kwenguva ingaita zuva rose. Hakuna kumboita zuva rakaita seiri nguva yakapfuura kana yakatevera. Pazuva iri Jehovha akateerera munhu. Zvirokwazvo Jehovha akanga achirwira Israeri. Ipapo Joshua akadzokera navaIsraeri vose kumusasa paGirigari. Zvino madzimambo mashanu akanga atiza akandovanda mubako rokuMakedha. Joshua paakaudzwa kuti madzimambo mashanu aya akanga awanikwa akavanda mubako paMakedha, akati, Kungurutsirai matombo makuru pamuromo webako, mugoisa vamwe varume ipapo kuti varichengete, asi musamira. Teverai vavengi venyu, muvarwise necheshure kwavo, uye musavarega vachisvika kumaguta avo, nokuti Jehovha Mwari wenyu avapa mumaoko enyu. Naizvozvo Joshua navaIsraeri vakavaparadza zvachose, asi vashoma vavo vakasara vakasvika kumaguta avo akavakirwa masvingo. Ipapo vanhu vose vakadzokera kuna Joshua kumusasa paMakedha norugare, uye hapana kana mumwe akataura shoko pamusoro pavaIsraeri. Joshua akati, Vhurai muromo webako mugondiigira madzimambo mashanu aya. Naizvozvo vakabudisa madzimambo mashanu aya mubako, mambo weJerusarema, noweHebhuroni, noweJarumuti, noweRakishi, noweEgironi. Pavakauya namadzimambo aya kuna Joshua, akadana varume vose veIsraeri akati kuvatungamiri vehondo vakanga vauya naye, Uyai pano muise tsoka dzenyu pamitsipa yamadzimambo aya. Naizvozvo vakaenda mberi vakaisa tsoka dzavo pamitsipa yavo. Joshua akati kwavari, Musatya, Musaora mwoyo, simbai mutsunge mwoyo. Izvi ndizvo zvichaitwa naJehovha kuvavengi venyu vose vamucharwa navo. Ipapo Joshua akavabaya akauraya madzimambo aya ndokuvasungirira pamiti mishanu, uye vakasiyiwa vakarembera pamiti kusvikira madekwana. Zuva rava kuvira, Joshua akarayira vanhu, vakavaturura mumiti ndokuvakanda mubako mavakanga vambovanda, vakaisa matombo makuru pamuromo webako ayo achiripo nanhasi. Musi iwoyo Joshua akatora Makedha, akabayira guta ramambo waro nomunondo akaparadza zvachose vanhu vose vakanga varimo. Haana kusiya vapenyu, uye akaita kuna mambo weMakedha sezvaakaita kuna mambo weJeriko. Ipapo Joshua navaIsraeri vose vaakanga anavo vakafamba kubva kuMakedha vakaenda kuRibhina ndokuirwisa. Jehovha akapawo guta iroro namambo waro muruoko rwaIsraeri. Joshua akaparadza guta navose vaiva mariri nomunondo, hapana waakasiya ari mupenyu. Akaita kuna mambo waro zvaakanga aita kuna mambo weJeriko. Ipapo Joshua navaIsraeri vose vaakanga anavo vakabva kuRibhina vakaenda kuRakishi vakavaka misasa yavo pedyo naro vakarirwisa. Jehovha akapa Rakishi kuvaIsraeri. Joshua akaritora nezuva rechipiri akaparadza guta navose vaiva mariri nomunondo sezvaakaita Ribhina. Ipapo Horamu mambo weGezeri akauya kuzobatsira Rakishi, asi Joshua akamukunda pamwe chete nehondo yake kusvikira pasisina mupenyu akasara. Ipapo Joshua navaIsraeri vose vaakanga anavo vakafamba kubva kuRakishi vakaenda kuEgironi vakavaka misasa pedyo naro vakarirwisa. Vakaritora musi iwoyo vakariparadza nomunondo zvachose navose vaiva mariri sezvavakaita kuRakishi. Ipapo Joshua navaIsraeri vose vaakanga anavo vakafamba kubva kuEgironi vakaenda kuHebhuroni vakarirwisa. Vakatora guta vakariparadza nomunondo, pamwe chete namambo waro namaguta aro navanhu vose vaiva mariri. Hapana wavakasiya ari mupenyu. Vakariparadza zvachose navanhu vose vaiva mariri sezvavakaita kuEgironi. Ipapo Joshua navaIsraeri vose vaakanga anavo vakadzokera kuDhebhiri vakarirwisa. Vakatora guta namambo waro nemisha yaro vakazviparadza nomunondo. Vakaparadza zvachose vose vaivamo, hapana wavakasiya ari mupenyu. Vakaita kuDhebhiri nokuna mambo waro sezvavakanga vaita kuRibhina nokuna mambo waro uye nokuHebhuroni. Naizvozvo Joshua akaparadza nharaunda yose zvichisanganisira nyika yamakomo neNegevhi neyemujinga mezvikomo zvokumavirira nemitenusirwa yamakomo pamwe chete namadzimambo acho ose. Hapana waakasiya ari mupenyu. Akaparadza zvachose vose vaifema, sezvakanga zvarayirwa naJehovha, Mwari waIsraeri. Joshua akavaparadza kubva kuKadheshi-bharinea kusvikira kuGaza uye nokubva kudunhu rose reGosheni kusvikira kuGibhiyoni. Madzimambo aya ose nenyika dzawo akakundwa naJoshua panguva imwe chete, nokuti Jehovha Mwari waIsraeri akarwira Israeri. Ipapo Joshua akadzokera navaIsraeri vose kumusasa kuGirigari.